Zita ndinonzi Charity Kawadza. Ndiri mukoti, ndinoshanda newana vanorwara negomarara. Toda kusimbisisa apa vabereki kuti gomarara rinogona kubatawo mwana chero zera. Isu boka redu reKidzCan tinochengeta wana vanobva pazera rekuti 0 pakuzvarwa kusvika pa18 years. Saka ndodaro kuti vabereki dzimwe nguva munenge muchiti wana hawabatwi nekenza, asi toda kukurudzira nekukuzivisai kuti wana vanogona kubatwa nekenza. Vazhinji vari kutozvarwa nayo yozongoonekwa kana mazuva ati fambei yozobuda yobatsirwa. Asi regai ndimbobata nyaya yekuti chii chinonzi kenza kana kuti gomarara. Pachirungu inonzi kenza, kumutauro wamai inonzi gomarara. Gomarara kurwara kwenzvimbo kana kuti kwemacells anenge akaumba munhu panzvimbo yayada kubata. Gomarara kana rabata kana kuti rakutanga kukura rinokanganisa makuriro enzvimbo iyoyo yabatwa, zvoita kuti nzvimbo itadze kushanda basa rinofanirwa kuti rishande. Saka tingati isusu gomarara imhandu kumuviri, sezvo uchiita kuti muviri wemwana utadze kunyatsofamba zvakanaka kana kuti nhengo yabatwa negomarara itadze kufamba zvakanaka. Gomarara rewana rinobata muropa, rinodaidzwa kunzi leukemia muchirungu. Rinogonawo zvakare kubata muitsvo kana kuti paitsvo, rinodaidzwa kunzi kidney. Asi nedzimwe nguva kana zvakanyanya kushata kumwana, mwana anogona kutobatwa negomarara reitsvo, maitsvo ese ari maviri. Izvi zvinogona kuitika. Rimwe gomarara zvakare rinotambudza vana vedu igomarara remuziso. Kana riri gomarara remuropa, rinova ndiro rakanyanyisa kuti wandei munyika yedu ino yeZimbabwe. Gomarara remuropa, mwana anoperezeka, mwana anoshaya ropa, mwana anoneta pakumhanya, akamhanya anopererwa nemweya, mwana akadhumira kana kuti kudonha kana kuti kukuvara anotanga kubuda ropa zvisingaenzani nekungokuvara kweumwe. Umwe mwana anokuvara ropa robva rakurumidza kumira, asi uyo ane gomarara remuropa rinoramba richienderera. Nedzimwe nguva vana vanobuda mututu, ropa robuda mumhuno, kana kuti zino rikadonha, sevana vedu vanogurika mazino sekukura kwavari kuita, rikadonha panzvimbo iyoyo yabva zino, panobuda ropa rakawandisa kupfuura zvarinofanirwa kunge richiita. Handisi kuti vana vese vanobuda mututu waita gomarara, kwete, ndibatisisei zvakanaka. Vanobuda mututu, vamwe kana watsva nezuva nezvimwewo zvakadaro zvinogona kukonzeresa kubuda mututu. Asi mugomarara reropa, mututu uyu unoenderera mberi. Mwana anobhidha zvokuti munotozoshaya chekubata. Mukaenda kuchipatara dzimwe nguva ndo pamunosvika muchinzi mwana wenyu haana ropa rakakwana, wowedzera ropa. Asi tinokumbira kuti kana mwana akawedzerwa ropa kekutanga, kechipiri, kechitatu, ndofunga ongororai kana kuti kumbirai ana chiremba waongorore kuti chii chiri kupedza ropa remwana. Tatisi gomarara rinokura mumwana, saka gomarara riri kutorarama nezvinodya mwana nezviri mumwana, saka rinotopedza ropa iroro mukati meupenyu hwemwana. Iri ndo gomarara reropa. Toenda kugomarara remuitsvo, rinoratidza sei? Rinobuda chibundu. Iwe mubereki ndiwe unotanga kutozviona. Takukurudzira kuti kana tichigezesa vana vedu, kana tichichinja angava mapamba, ingava manapukeni, edzai kubata padumbu remwana, muone kuti hapana kuzvimba here. Kana pakazvimba muchinzwa kunge mune kabhora kana katennis ball, kurumidzai kuenda kuna vanogona kunyatsoongorora vabatsire vana venyu. Kazhinji vana vane gomarara repaitsvo, pamwe pacho hawatomborwari, havaneti, vanenge vachitodya, vachitosununguka, asi chibundu ichi chichiramba chichikura. Saka tozokurudzira manje kuti kana chibundu mangochiona, ndo yatingati pachirungu sign kana kuti chiratidzo kuti pane chanyuka apa chisingafanirwi kunge chiripo. Kana zvaita saizvozvo, tapota vabereki, kurumidzai kuenda kukiriniki. Masvika kukiriniki vanokupfuudzai kuenda kuchipatara chepamusoro
mozogumisira masvika kuparire nyatwa. Kuparire nyatwa kwakanakirei? Ndiko kunana mazvikokota wanoona nezvegomarara riri muvana, ende ndipo pawanowanikwa ipapo. Tapota endai munorifeiwa zvatataura zviya. Togumisira negomarara remuziso. Remuziso, vabereki, ndisu tinotoriona tichitamba nevana wedu vachisekerera imimi tarisaiwo zveziso remwana kuti rakamira sei. Zvimwe zvinogona kuti zvikasike. Chero mwana wenyu mucheche ari pasi pemakore anokwana 8, torai pikicha yemaziso inonzi pachirungu iya flash photo. Kuchingoti nekagetsi kenyu kepafoni kete kutora pikicha motarisa maziso emwana wenyu kuti akafanana here. Tiri kutarisa mboni yepakati ine ruwara rumwe chete here muziso iri neziso iri, zvinofanira kuti zvidi zvifanane. Kana zvisina kufanana, zvakutaura kuti pane chaitika muziso iroro rakubudisa rumwe ruwara. Saka gomarara remuziso rinowanikwa nekuti ziso rakabatwa nechirwere rinosiyana nerimwe. Pamwe mukaritarisa rinoita kunge mune kagirazi kanokupenyerai kubva kangozodzima. Kana razopfuurira rinotozochinja ruwara kutsvukuruka kunge munonzi mukati muri kudunduira ropa riri kubuda richingotenderedza kakachena kemuziso. Saka tinokurudzira kuti saizvozvo kana zvaitika, tapota pfuurai nepakiriniki mupiwe tsamba inokuendesai pahospitari yepamusoro yozogumisirai kusvitsai kuhospitari yekuparire nyatwa. Zvimwe zvinhu zvatotifanira kuti titarise sevabereki zvinogona kunge zvichinongedzera kuti ikenza. Vana wedu wakaita mapundu, zvino mazita azvinopiwa haana mazita emuchiwano atingataura, but mapundu aya anogona kungobuda chero pachipfuwa, kana kubuda pamapfudzi, kana paruoko, kana mumaglanzi ari kuseri kwenzeve, zvozvimba. Mukaona chakazvimba pamwana uye mwana achiita kunge ari kutadza kudya, ari kupererwa nechido chekudya, yatoti loss of appetite pachirungu, kana kuti kungonzwa kakuchema kuratidza kuti ari kurwadziwa neimwe nzvimbo asi hagoneka kukutaura kuti pakati panorwadza, achingochema, kurumidzai kuti munobatsirwa nana chiremba. Zvinonongedzera saizvozvo sokutaura kwandaita, kuperezeka muviri, kutadza kunyatsodya zvakanaka, dzimwe nguva kungoita wakafivha kana katemberature kanongoti asi kachizokasika kupera. Kana wari wamwe wana siki, kana iri yeitsvo, kana yazokuti kurei yakurisisa, mwana anoita weti ine ropa. Izvozvo ndo zvimwe zviratidzo zvishoma nene zvandakutaurirai kuti tapota zvitarisisei muende munobatsirwa kukiriniki. Zvino mapiwa referral, maenda naye kuchipatara, masvika kuparire nyatwa, vanokupai kuti nhai mwana anorapwa sei. Tinokurudzira kuti mukakurumidza mwana wedu anobatsirika uye mwana wedu anorapika. Titori newana wakarapiwa kenza kana kuti gomarara remuropa, gomarara repaitsvo, gomarara remuziso nemamwe mapundu aya anga akazvimba. Kana ranga rakazvimba pagumbo, pamwana akatobviswa gumbo racho ranga rakabatwa, kana ruri ruoko anotobviswa ruoko rwacho, mwana otorarama. Watoriko wana, asi wakakurumidzirwa kuya kuchipatara. Musamirira kuti gomarara ritore kuna kuti kushandisa mwiri wese uyu zvese yatingati pachirungu overtake the body. Musamirira kuti zvidaro, kurumidzai kuenda kuchipatara zvisati zvasvika ipapo. Zvino mwana wedu apa mushonga wekurapa kensa unodaidzwa kunzi chemotherapy. Uyu mushonga wakagadzirirwa izvozvo chete kuti uraye macancer cells. Saka kana mwana apa chemotherapy, basa renyu mubereki 1, kuteerera mazuva amunofanira kudzokera kuzopiwa mushonga. Nepamusana pekuti mukangojamba kana kuti mukadarikira rimwe zuva, muri kupa mukana kukenza kuti ikoke simba, yozobva yanyanyisa kutokura, ende inenge yangwara manje kuti kana takuzopa mumwe mushonga haichadai iri mushonga iwoyo, yoramba ichitozongopfuurira mberi kukurira muviri. Saka vabereki, chengetedzai mazuva ekudzoka kuzopiwa mumwe mushonga unonzi chemotherapy. Ari kumba, zvinhu zvamunofanira kutarisa. Mwana haasi kurutsa zvakanyanya here, zvinopfuura kana kuti kaviri katatu pazuva. Mwana haasi kuita manyoka akanyanya here, mwana haasi kusada kudya here, mukanwa make makamira sei, hamuna maronda here, uyezve ari kunwa mvura yakawanda here. Zvese zvimubereki ngaazvitarisise aiti nemhaka yei mishonga yechemotherapy
inogona kukanganisa mwana achisvika pakurutsa, mwana achisvika pakuita manyoka, mwana achisvika pakushaya kusada kudya, mwana achisvika zvakare pakutadza kutotamba nevamwe achingoramba akarara. Tokurudzira kana muri kuzviona saizvozvo munodzoka kuchipatara chamakapiwa mushonga iwoyo unonzi chemotherapy, because mukasadzoka vana chiremba vazogona kuziva kuti vanokubatsirai sei. Saka iwe mubereki anenge ane mwana kumba, tarisisa yatingati muchirungu observe the child, strictly moripota kana kuti kuendesa zvinetso zvinenge zvasimuka zvasimudzwa nekuti mwana apiwa chemotherapy. Zvekudya mungamupa zvakaita sei? Tinokurudzira kuti vabereki ngatibike kudya kwedu zvakanaka. Tinotaura plate iya yakakwana inenge ine chikafu kana kuti kudya kunovaka muviri, ndo maprotein, chikafu chinodzivirira mavegetable, mavitamins, nechikafu chinopa simba, ndo sadza, mpunga kana kuti vana makaroni. Asi tinechikurudzira kana muchikwanisa ngatidzokerei kuchinyakare kuti tishandise upfu hwakaita sezviyo, upfu hwakaita semhunga, mapfunde, tichizvisa imomo. Toregedza kupa nyama yemombe yakawanda sezvo ichiremera muviri kuigaya nekuzoishandisa, asi tonyanya kuwanza zvinhu zvakaita matemba, vana fishi, ana bhinzi, dowi, mazai, fishi, zvese kana chatinenge taona. Asi chatokurudzira hygiene pakubika, kugeza maoko, wobika ndiro dzako dzakasukwa dzakachena, mvura yatiri kushandisa iri kubvazve panzvimbo yakachena. Tokurudzira kuti kana chawapa mvura yekunwa, ipai mvura yatorwa panzvimbo yakachena, iya inonzi mvura yakanaka. Kana muchifungira kuti mvura inogona kunge isina kumira zvakanaka, ine kautachiwana, ngaiwiriswe kana kubhoilisa kuitira tiuraye zvinenge zvirimo, tozopa mwana wedu mvura inenge yakabhoiliwa. Mwana anenge apiwa chemotherapy hafaniri kugara muzuva nguva yakareba, nekuti ganda rake rinenge raita rinenge dete, miri wakudayira zuva rakanyanya. Saka anogara muzuva kwenguva shoma achikurumidza kunogara pai mumvuri. Pakutamba muregerei atambe zvaanoda. Vazhinji vana vanoziva wega zvavanokwanisa kutamba wachiita, varegerei vatambe. Asi tokurudzira kuti kana akuenda kuchikoro, zivisai maticha kuti mwana ari pamushonga unonzi chemotherapy, kuitira kuti asapiwe basa rinoremera muviri wake kana kuzomhanyiswawo macross country. Uye kana kuti akarwara ari mukilasi, imi munobatwa naticha kuti mwana ari kungorara padheski, panzvimbo pekuteerera zvandiri kutaura, mwana ari kungorara, moenda munotora mwana modzoka naye kumba. Chimwe chatinokurudzira, kana kuine chanyuka chikuru chakukurirai, musatanga kuenda zvakare pakliniki. Makatonyoreswa kuparire nyatwa, makutozikanwa kuti ndokwamuri, munodzokera nana mazvikokota, ndo anoziva kuti wangagona kubatsira mwana sei. Saka tapota, parire nyatwa ndo ya kliniki yenyu kana paine zvinonetsa. Ndingada kubva ndabata neya yemavhaccine, nemavacinations ari kuitika akanaka, asi vana vedu vari pachemotherapy kudhipenda neage kana stage yawaari pakurapiwa. Dzimwe nguva vaccine haikurudzirwi kuti mwana apiwe. Munotonovhunza ana mazvikokota kuparire nyatwa, kuya kwawapiwa chemo, kuti ndiri kunzwa kuti kurudaidzirwa vaccine yezvakati, mwana wangu anogona here kutora mushonga iwoyo uri kudaidzirwa? Ndosanganisa nemachemotherapy ari kupiwa kuno. Asi kazhinji tokurudzira kuti vabereki vana vari pamakimo hatiendi kunovapa vaccine, vanozopiwa mavaccine avo wapedza chemotherapy treatment. Izvi ndo zvimwe zvishoma zvinongedzero zvatakupai zvekuti naye vabereki tingaita sei. Asi chikuru mubereki, ida mwana wako, chengeta mwana wako, ziva kuti chaadya chabvepi, ziva kuti shamwari dzaari kutamba nadzo dzakamira sei, uye chiri kurwadza ichi pane zvandaita here, kana kuti mwana uyo achiti naye musana unorwadza, gumbo rinorwadza, pane zvandaita here kubatsiridza mwana. Edzai kuisa rufaro pakati pewana. Apa ndiri kutaura nyaya yekuti positive. Kana mwana aine gomarara, even kana munhu mukuru akaita tariro yepamusoro iya inonzi positive thinking, zvinobatsiridza zvakanyanya chirwere ichi, unotochikunda nepamusana pekuti unenge wapa mwana wako ka fighting spirit.